nyaya yakaitika ndeyekuti kudhara kuma 90s baba mukuru vedu vakauraya munhu. Vauraya munhu vachida kuita zvavaida kuita zvemabhizinesi. Saka nekwenda kwenguva taingofamba tichizvinzwa kuti ndo zvakaitika, but ivo kuvabvunza vakanga vachiita sei, vakanga vachiramba kuti handisi kuzviziva about ndakazviita, handina kuzviita. Ndingati nyaya iyi yakanga isiri new one, yanga isiri itsva kune mhuri yekwedu nekune mhuri yekwakurawa. Asi kuti matangiro ayo manje ndovanga achinetsa because munhu wacho akanga akazviita wanga achiramba. Saka nenyaya mhaka yakuti munhu wacho akanga achizofa pasisina manje. Sisi tanga taane masimba ekuti togona kuzvitsvaga tichishanda zvakadaro. Saka with time zvakazoenda kuti nyaya yakazoenda kobuda kwamambuko nerimwewo side munongoziva kana munhu achinge akaurawa unotsvage nzira yekuti abude ndiyo kuti azikanwe kuti shuwa zvakaitika. Saka nyaya yakabuda shuwa kwamambo, tobva tazvinzwa tikazoenda kwamambo kuenda kodaidza vanhu vauya nehama yakaurawa. Mambo wakashuwa akaduma mapurisa tikabatanidzwa pamwe chete. Mambo akati no, tendai moverifya kana mozwisisa kuti ichokwadi here kana kuti hazvisi chokwadi. Takabva taenda kundozwisisa nyaya iyoyo kunana chiremba. Chiremba akati ndinozoya kudare ndozobata munhu wacho ozotaura ega zvakaitika. So chiremba akati tichitegai isusu wakati zvakaitika. Akati asi ndoda zoti ndibate munhu wacho abude ega achitaura ega zvakaitika. So takazoenda kwamambo. Chiremba uripo, mhuri nemunhu akaurawa iripo, mhuri yekwedu iripo. Munhu yeshe akabatwa akataura zvinhu zvaanga achida kudori zviitwe. Akati ndoda 80,000. Yakanga iri mari yekuti ndakafa ndisina mukadzi. Saka toda mari inorora mukadzi. Saka yakachadzwa ichizi 80,000 US. Akazoti ndoda futi doro nemombe nembudzi nejongo nejira jena. Shuwa zvinhu takazvigadzira zvese. Doro tikabika, mari takatenga ratobvisa ido mari yacho yakaitenga yakwana kudhara. Tozopedzisira ngekubika doro nekuuraya mombe nekubika sadza zvese zvozvo zvapera. Munhu iyeye chiremba akanga aripo. Akazobata futi munhu iyeye akaurawa akati inini shuwa zvese zvinhu zvakaita sei. Handisina motion nawo because zvinhu zvese zvangu zvandakati ndinoda vakapedza. Saka kubva ndeizi iwawo hapana zvakazoona zvakanetsa mumusha. Ngati ndiyo in short wenyaya yacho. Isusu takapiwa time frame yekuti mari iyoyo inge yavapo. Yakanzi first 6 months unonga mwabvisa half. Toona kuti shuwa mune chido, then the last 6 months unonga muna matopedza. Yakabhadharwa in 2 parts. Half yekutanga ni half yekupedzisira mari yobva yapera. Ini ndoitwa Lazarus Chimweyo, ndiri asesa wachief Ndorima. Tine nyaya dzatinosangana nadzo kazhinji dzechivanhu, dzevanhu vanenge vakafa kana vachinge vauya kumatare kwedu. Tinoedza kuti tizobata mufi wacho nenzira yekushandisa nachiremba wechivanhu vanokwanisa kubata mweya womunhu unenge akafa. Unotaura zvaunonga uchida zvekuripirwa nezvazvo. Zvakafanana kuti mombe kana ingawo cash, asi kutodzeka kuti yekuzi mukadzi atiiti mhosva dzakafanana neidzodzo. Tinongoda dzezviripo dzakafanana nemari kana dzingawo pfuma yemombe. Saka tinotosangana nadzo dzakawanda. Pane vamwe vanhu vakatofa munguva yehondo, vamwe vakafawo munguva dzekubhinywa, munguva dzapera, asi pfungwa dzavo dzakuchisvikawo izvozvo. Saka tinongozoripirisawo ichienderana nekukura kwemhosva yavo. Asi kwamambo tinoti matsvika ropa yekuti munhu akadeura ropa kana uri kuti wakaita bhinya kana wakaita chero maurayiro wakaita, tinochaja mombe 1 ndinozi matsvika ropa yamambo kana kuti misodzi yamambo inenge iri mombe 1. Hapana zvimwe zvinhu zvinopuwa kudai, ndo chaji yedu yatinoita.